Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mwana wese paanokura anenge aine muono wekuti pandichakura vabereki vangu vese vanenge vari panzvimbo ndichizosvikawo pakuita basa rinenge riri pamoyo wangu. Asi havasi vese vanowana mukana iwoyo. Chingotenda Mwari kana une vabereki vese vanokwanisa kukuendesa kuchikoro kusvika wapedza. Zvese izvi ingori ndangariro kuna mukoma Shemu nebire vandinawo pano vekukariba uko vati aiwa regai timbotsanangurawo nyaya yangu makuriro andakaita. Ndiri mwana wemumba yeushe asi pakashaya baba zvinhu zvese zvakamba zvachinja. Kutsvaga basa ndiri form 2 chikoro hachina kuzopera. Regai tinzwe nyaya mukoma Shemu kuti yakamira sei, tinyatsokunzwisisa matambudziko avakasangana nawo semwana akasara achichengetwa nemunhu wemudzimai. Regai tinzwe nyaya iyi kuti yakafamba sei. Shemu makadi tofarari makadi sister nani amene kuri sei kumba bakuri nani cheza amene kwenyu kuri nani. Ndichakumbira kuti miteka kuti taurisei kuitira kuti titeka kunzwanana. Pandoda kunzwisa ndanzwa sene Shemu nebiri. Pandoda kunzwisa ndipoti first time yangu kunzwa sene muri wemuZimbabwe kana kuti muri wemhiri makauya nepakati penjanja apa? Nhoroondo inoti tiri wemuZimbabwe kuwedza uko. Yes, tiri vanonzi vambire something like that. So madzisekuru akatamira kuna Zambezi yawe DM Kariba DM now. So waigara imomo. Baba wangu akazoita chief ikoko. Kariba DM pakazovharwa kuti pakazopushwa. Tinoganhura nenonzi kwa Chief Mola kunotaurwa Tonga. Toganhura nenonzi Chief Negande kunotaurwa Tonga. Then medu isusu takatenderedza nevanotaura Tonga inonzi Samba Karuma kwa Chief Samba Karuma. Saka isi tinotaura Shona. Chishona in fact because inonzi baba wangu akazopiwa umambo na Chief Chireya. Yeah, Chief Chireya. Saka ndoko kakangobva sene manozoziva kuti nebiri wacho wakabva papi chepo. Tinoera Mukanya Soko. Vanhu vazhinji vachiti Anasoko hanzi anonetsa kana Soko. Anasoko havanetsi. Anasoko maybe handizivi vanonetsa kuti vanzi Anasoko chi. But vese vanonzi Anamukanya havanetsi. Vanhu vane rudo, vanhu vanofarira zvekugarisana nevamwe zvakanaka. Zvekudo tichazvinzwa comment section uko vauya zvavo tonyatsonzwa kuti shuwa Anasoko vari kutaura kunzi vane rudo, vane moyo wakanaka. Vanasoko vakadai tichavanzwa edu vakutsanangura. Matozvitaura kuti vakanyarara, Anasoko vakanyarara. Ndozvatinonzwa kuti vakanyarara. So Vanasoko hatauri. Asi kuti vanhu vangori nerudo nemunhu wese. Zvisinei kuti unoera Soko kana kuti chichi. Nyange mabasa akangosvika kazhinji ukanzwa kuti uyu anoera Soko. Ukama wacho unotoita kunge maybe makasiyirana zamo. Ndozvingori mutupo wedu. Ipapo handisisi pangu. Ende nhasi ndiri kufara kuti tinombokavha machief matare emadzimambo aya. But saka nhasi uno ndagarisawo mwana wachangamire pasi kuti timbonyatsokunzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Tichienda mukoma Shemu, makaberekwa muri vangani mumurume? Mumhuri medu kwane biri. Kwa Chief nebiri kwacho takawandisa. Zvokuti ndinoziva kuti nhamba yedu tiri pavangani. Vana vega madzikoma, vana sisi, vana baba vangu chaivo. Nhamba ndinganyepe takawanda. Asi kumba kwamai vangu inini tiripo 4. Inini ndini first born. Kuita mukomana umwe, so tiri 3 boys ne 1 girl. But dzimwe dzimba idzi tatakawanda asi kungoti Mwari akazotora vamwe vakati wandei. Asi tasara vashoma, nhamba ndinganyepa. Tichiri takawanda zviro. Tichienda pakuwanda ipapo tinzwisise kuti kuwanda kwakazoya sei. Tozoti madzimambo vanoita madzimai akawanda. Chief nebiri vakanga vaine madzimai akawanda sei? Baba vangu vanga vaine madzimai akati zvekuti kuma nhamba yemadzimai I think something like 12 kana asingakanganisi. 12. Zvichireva kuti mai vangu vanga vari vechinhamba 10.
Makozi ya vaviri kumashiriko. Exactly. Saka vanga akabata basa zvavo. Atataka wangu amadzimai anga aripo. Musha wedu chaiwangu akakura zvokuti waitonzi musha mukuru. Paisvika vazukuru, vana vevana baba vangu nechichata takawandisa. Ndo zvakaitika izvozvo. Ndida kunzwisisa magariro amaita sevana, magariro amaita semhuri. Vana vese chakakusanganisai, vana mama nevana ndibaba. Sada kunzwa magariro amaita paine madzimai 12. Zviroti vana sikutaura kwamaita kuti nhamba unogona kutotadzawo kuti vangani, but mimi ndingozoona kuti aiwa imbeu yekwedu. Maigara sei, makakura sei sevana? Kura kwedu sevana isu tati vadiki tisiwa kupedzisira vacho. I think mukuzvara kwedu pamusha pataigara papange paina madzimai 5 tiri pamusha umwe chete nemamwe madzikoma angu. So tiri 5 kudaro baba vangu vanga vakura. Saka zvakazongova zvive zvokuti vamwe vana mai guru vangu vakangonogarawo nevana vavo vakawana pakanaka kugara voitawo musha wavo. Tikazopedzisira tasara tiri madzimai mai vangu mainini wekupedzisa nemamwe I think tatava 3 takazongogara takadaro. Baba vakazongorwarawo vanga vakura taitowapusha newheelchair. Ngawasvika makore zvokuma 90 I think 100 vaitaura vaiti zvokuma 100 something vanga vakura ndakuti vapusha newheelchair. So vakazoshayawo baba. Pari zvino izvi haripo mukoma wangu anonzi Wilson Nebiri, ndiwo chief Nebiri izvezvo. Ambengi vari chief senator the past 10 years idzi. Ndo haripo mambo Nebiri izvezvo. Baba vashaya, imi makanga makura zvakadii uye makazosustaina sei semhuri? Tozoti baba ndo vanoona zvepamusha, ndo vanochengeta mhuri. Baba hapasisina, pane vana vazhinji, pane madzimai. Makazokura sei kubva ipapo baba vashaya? Zvinhu zvaitinetsei pakuti kukura kwangu kwaita baba madzikoma vaitora madzikoma kune imba woita acting chief. So kuchikoro kwataienda taitoenda pachikoro panonzi pane Biri Primary School chiri muzita resene medu. Tatsingabhadhari hedu mari dzakawanda. So taitopiwa mabhuku nemapeni. So takakwanisa kuenda grade 1 kusvika grade 7. Ndokuzochienda kusekondari kwaMusamba Karuma form 1. Anga kundibatsira ipapo ndiumwe anga ari acting chief ainzi Edison Nebiri the late vakashaya havo. So ndaiti holiday ndaitoenda ndinoshanda wanga nechigayo chavo chinobatsira kuchigayo kuita sisi tikavhura ndoenda kuchikoro. Saka mushure menge baba vazoshaya zvakazotinetsei kuti pangoita acting chief kwenguva shoma vachifa vadi vashayawo futi. Saka ndakazokwanisa kuenderera mberi nechikoro ndakazogumira form 2. Ndagumira form 2 ndokudzokera kumba. Tiri kumba pane incident yakatozomboitika zvokuti imba yamama wangu ndakatopfeka zvinhu chida kuenda kuchikoro. Tiri kuvhura tiri kuenda. Imba yakatsva. Bhegi rangu ndakarongedza. Tikasara nezvo ndandakapfeka chete. Ndakapfeka short bhurugwa nevhesi. Ndochete zvandakasara nazvo. Saka imba yatsva kudaro nemamwe madzikoma anga ariko akakwanisa kuzondipa hembe dzokupfeka. Chinhu chandangoshuvira ipapo kudai ndawana chachiri chitupa. Ndikakwanisa kuwana chitupa. I think ndotsvakawo basa. Because ndiri kuremember ndakambowana basa paDDF. Chitupa chakatsvira mubairo nemusina kutombotoreswa. Musina kutombotoreswa. So ndandakutongoti dai ndangowana chitupa. Because pana angari foreman wepaDDF ainzi Chikwena, still remember. Akandishedza aona situation yangu because atarongotenderera maibikwa doro takutamba njuga dzedze. Zvino zvinhu zvokuti ndaitozombogara ndoona kuti zvandiri kuita hapana dai ndawana basa. Saka Chikwena yakazondishedza kuDDF kuofisi kwake zvanzi no pane gepi rokuti ndokwanisa kupinza
basa umbobata akutoda kutondisainisa maforms tobva ndichitupa ndokwanisa kushandisa chitupa chamai vangu iri akati hazviite chitupa chinoda chiri muzita mako iwe zvinova zvinhu zvakandirwadza zvokuti ndakazotanga kumira kuti ndiwane chitupa ndikazobatsiridzwa ndo andotora chitupa ine ndakafara ende pane umwe mwana wabhuti wangu ainzi aritoriko anonzi Special Matasho anga ari driver pa Farm ndikamuti ndiri kutsvaka basa akamira ndikaenda ndikatunga ndakaita 1 month ndisati ndawana basa kupedzisira ndazowana basa randakawana ranga riri pane kuimba yemurungu kwainzi kuri uya kuzogara general manager so taitema miti maizopinda newaya tichigobora tichiita sese so takashanda ipapo tapedza ndo taisa waya saka ndangoshanda madhara enzi ana mudhara makushu ariko kwamolo vairipeya waya ikanyarwa nemvuu tichiripeya tichiita sese sa from there contract yakabva yapera angari operations manager yanzi Misiro Zvitso vambenge vari mupurisa anga akashanda nasekuru wangu so vakazviziva kuti mufana uyu anobva kwane biri ndobva achindikwanisa kuti ndakangokwana kupinda kubuilding ndochitanga kuita zvescreeding tichikwatura matanga emakarwa ayaye tichiripeya tichiita sese so ndakashanda ipapapo ndakatombodhonza kusvika kuma2008 pese paipiswa zvinhu paipe ndaitoshanda ndirikoko nzara ichirova tichipiwa bhakosi ndichitotumirana mai kumusha Form 2 iri kushanda iform 2 inge yatosiya chikoro yakuita zvokushanda plus vapfanha inditeera vanga vasina access yoti vaenderere mberi nenyaya yemari so ndanda kutongoti ndikatengawo katrauzi ndikadai ndosirawo uyu ndikashanda ndikawana kamari tonzi kudiwa mabhuku ndotenga tumabhuku ndichiri kurimemba kuti munin'ina wangu akunyora form 4 ndandatenga DVD nehome theatre ndakazvitengesa zvinhu izvozvo kuchinzi waudiwa mari yekuregister ndikatengesa zvinhu zvese so from there ndakazotanga kudanana nomwe musikana nowe mukadzi wandinaye zvinhu izvi mama kura zeya ndandazvo kuma 23 years 20 to 23 years mungoziva zvemupurazi zvezvi vamwe vangu vairoora vachiita sese kana ndangozvudza kuti ndine kwandiroda kunanga saka ndadana nemusikana aibva kuNyamakati tikatombodana ndikazoenda ndikati ndada kunotora mukadzi so ipapo ndashifta kubva kuchidhaka boy ndaenda kunoshandira kumba kwa operations manager yanzi Misiro Zvitso ndiri gardener so ndiri gardener kudaro ndakatomuudza kuti bosi ndauda kuroora akatonoroorawo nemari here yekuti unokwanisa kubhadhana ati handina ndine $50 ndada kuroora so akanditi wadiwa mbosevha mari ndaiona nge ndiri kunonokerwa ndofunga nangoita 1 month chibva ndakwira bhazi ndokuenda kuNyamakati ndokunotaura nemusikana ati ngatiite zvekutakurana pana ende akanzwisawo musikana wandatakura ipapo makataurira muri mega zvenyu taura ndati ndo ndaenda ndichimuona ndichidzoka ndikazoona kuti zvondikosta yorongedza tirove pasi akazvinzwisisawo ndokutakura musikana ndokuenda naye kubasa kanzi aroora I think wanga uri musi wa27 December 29 ri birthday rangu tagara nemukadzi 1 December achipera January kupera kwaJanuary takaona kugedhi kwanamirwa bepo remacontracts anga unza aumiswa basa zita rangu ranga riri pamusoro kunzi banda aumiswa basa ini ndava ndamiswa basa zveshuwa ndichangobva kuroora takatomboita street dautongonwa doro I think ndo paine tudoro twainzi tumaofisa twaibva kuZambia uko tudoro ito ndakatunwa zvokuti nanhasi ndichiri kufunga kuti ndingadai ndisisiri kufema ndakafa because ndaitunwa zvisiri izvo takazoenda kumusha kwedu nemukadzi
uku ndanangotakura ndisati ndamboita anything kana kudzakirei kuno zvaa. So takagara kumba January apera January ndakatanga kudiscover kuti mukadzi anenge aita sei azvitakurawo. Ndandisangana pekutangira ende hama dzimwe vanhu vanotaura zvavanoda. So kune mukoma wangu umwe anga ari kuno kwaRayo. Mukoma wangu akabva angofona kuti mafoni hatisina, akatochaya redhiyo kuhospital yokumusha kwedu naPastor Yakovhu. Mukadzi wake ndinesi kanzi tiudzirewo shemo tarudiwa kupi kwaHarare. Ndakashokeka pane munhu akatotuma aishanda kuSave the Children akauya tiri pandari so tichionwa doro sikanzi hanzi muri kudiwa chichikwara ndaitongoni munhu akujoka nesituation yanga iripo ndandisina tarise kuti ndichawana basa. Ndikutoona kuti nyaya iri serious apa handina mari yebhazi kana even bhegi rekuti ndirongedzere hembe randinawo ndiuye kuno. But kuna mai guru wangu vamwe vakakwanisa kumira neni panguva iyoyo. Ndarongedza ndobva ati no chiuyai tiite sei kana bhazi richinge rauya ndichakupai mari yebhazi kuti muende kwaHarare. Bhazi harina kuuya dhiro. Ndobva achiti ndachida kuenda kuGokwe kunoteerera mota yangu. Ndakuchitakurai nemota toenda kuKaroi. Ndakunoteerera mota yangu kuKaroi ndichinoorder. Ndobva atitakura ndokuya muKaroi. Kusvika muKaroi kwakuri kumali tatifunga takasvika zvokuma 9-10 ndobva ndipa mari yebhazi vakati mari iyi chiitai chitopindai mubhazi munorarama kwaHarare. Ndakakwira bhazi renzi Chigubhu ndokudzikira pana 4th. Ndadzikira pana 4th mafoni madhizi ayo ndo pakachinja yanga ari machi 092 watu ndopa zvakachinja takuenda kuma 072. So namba dzangukomana handinadzo kaigara kuBhorodhiyo ndokwira kombi ndobva ndatenga airtime ndokuti unongomana ndifonerewo. Akafona namba dzidzi nikuchinjwa dzadzisati namba dzi ndokuenda unonoka pagate paigara mukoma wangu hakuna akadayira. Ndakabva ipapo ndikaenda unorara papost office yepaSemilev kuseri kuyako ndopa ndakarara ipapo kusvika makuseni. Mukadzi akasara kumusha makuseni anaenda pagate ndononoka ndasina kuzati mukoma wangu atama kubva ipapo unga kugara somewhere but vanhu vavaishanda navo vaigara ipapo. Ndobva ndatorwa nemukoma ndogara mumba. Mukoma ndobva azouya vakuendawo basi ndobva ati ndakugara wakati so ndobva ndidirect ndafamba ndokuenda kumba ndokunorara. The following day ndobva vanga vaine restaurant yanga iri painzi paSpring Fever opposite pane ainzi Wimpy. Ndasvika paipe pakauya mukaladi ainzi Mr. Frank achizondiinterview. Ndakaitwa mainterviews naFrank iyoyo zvikanzi chichi aida garden. So zvadaro ndakawana basa. Akabva anditakura ndokutoenda kumba kwake kuMonaville. Ndasvika kwekwe ndainzi ndiri kunointerviewa aida garden abata mowa lawn mower iyi ndandagara ndichigona ndamuona vachidongorera nemahwini ndobva vaona kuti munhu ari kuziva zvaudi zvaari kuita. Ndobva ndichita kuenda kuna bhudhi wako unotora zvinhu zvako uye kuma 5 ndobva taenda ndokunotora zvinhu ndadzoka ndochitanga kugara ndandiri 1 ndiri garden wada ndaishanda ndakapefoma because ndandawana basa ipapo. The following day ndobva nditi ndakukupa mari akandi ndiri kutanga $70 saka tichakupa $35 unoita shopping yako yechikafu. Ndovataenda paStrata Vendo ndatenga chikafu changu ndokuuya ndokuisa mumba. So ndaimukira makuseni chita sisi ndobva vabvunza kuti unokwanisa chii ndikati even kuaina everything ndogona. Saka ndanda kutotora hembe ndichiaina ndichiita sisi vavasina maid vavasina chii. Ndobva achinditi shuya uchimbopinda mukitchen uchisuka maplates uchididi uchitibatsira. So ndaita saizvozvo uchisuka maplates tichiita sisi kupedzisira vakusiya mukitchen makavhurika
ndosuka maplates ndikapedza ndopinda mugarden ndorova mugarden ndide kupedzisira kuupstairs kubedroom kwako vakusiya kwadi kwakavhurika andiratidza kuti nowariza sei bed unoita sei ndakushanda pepe then wakavha nditi ko mukadzi wako wadii kuti adi auye ozomudzidzisa zvauri kuita so that anodi anoshandawo mumbai uchiita mugarden uchididi ndakati no problem. So murungu paiuya ayabva anditi unokwanisa here zvekubika izvi because hatina anobika ndati ndingafare chaizvo ndikati mukandidzidzisa. First akatanga kundidzidzisa kubika machips, kupila mapotatoes ndobvaita machips ndobva ndiratidza pepe kutomarinata T-bone akutondiratidza pepe. Saka zvinhu ndingozvifarira kuti zvinhu izvi zvekubika ndinendodi zviri mandiri. Saka aipota akauya ndotanga kubatsirana naye ndatogeza pepe ndikapedza ndoenda kumba ndonorara. Makuseni ndomukira kuisa masprinkler mugarden ndotsvaira mukitchen kusuka maplates kudidi pedzisira kundidzidza kugadzira masandwiches evana zvakutoita kusvika mukadzi auya ndokuchitanga kudzidzisa mukadzi kuita sei chinhu chandakatanga kuita kutora driver's license. Ndikati ini handina kudzidza inini, so the best way dai ndakwanisa kuvawo nezvimwe zvinhu zvinobatika. Ndakaita malessons. So murungu anenge haana kunyatsozvifarira izvozvo, angaugaya kuti ndichadi ndichamusiya. Ndakatora driver's license ndondamhanya ndotora passport. Saka sanyatsonzwisana nemurungu ndobva ndaona kuti panapa patoshata. Ndobva ndatenga stand kumusha kusaidi kwemukadzi wangu. Tenga stand ndokutovaka ka2 kangu nekitchen. Ndikati ndokutora munin'ina wangu andaendesa kuchikoro iyo ndikati shuya wadi ugare panapa timbotirai zvokurima fodya. Ndotarima fodya. Saka pakauya kuzotengesa akauya nerori nevamwe vanhu. Ndikati kana mau uchidzokera kaproperty wakana ndatenga kunoti mawardrobe chichi ndati zviende zvinodi zvinoiswa mumba. Ndobva ndaudza murungu ndoda kutakura property yangu. Saka yakagaya kuti munhu akutodi akutonditiza. Saka ubva ivatadzisa sanyatsowirirana zvakanaka ndatakura zvinhu zvaenda kumusha. Saka kuwirirana kwakusanyatsoita zvakanaka ndobva asisa mukadzi wangu basi. Saka ndoda kuti mukadzi wako adi abve pano kana muda unolodya uchidididi. Saka zvinhu zvakandibata manje. Mukoma wangu ombonditora ndobva nditsvakira basi pane inonzi Villa Franca ilodge iri pa opposite neSendence. Saka ndava nedriver's license ndava nekaidea kekubika. Ndatsvakirwa basa pepe. Ndaenda kuti ndinoona murungu. Manager anga ari ipapo akandiita rafu. Akanditi chichi hatisi kuda munhu panapa. Ndamupa CV rangu handisi kutomboda munhu chichi. Saka murungu aigara kuseri. Ndabuda ndoona mudhara aitengesa airtime. Murungu anowanika sezvo hanzi enda nogedhi roko. Manager wayo aiti. Ndaenda nogedhi ndonoridza enda kwa murungu ndobva abuda. Ndamutambidza nenge CV rangu ndobva ndataura naye pepe ichi. Ndikati ndinoziva kubika mbijana nekuwaridza mabeds chichi plus nedriver's license. Ndobva ndichazokushedza. Atora namba dzangu ndadzokera uko ndakushanda ichi mukadzi ndo anamti iwe uchidi chienda kumusha. Mukadzi ndoenda kumusha. Murungu ndobva andishedza. Ndo ndaenda kuma interviews. Interview ndakafail practical. But ndakamuudza chokwadi kuti inini ndogona kudzidza ndichibata. But zvimwe zvakudi ndakugona zvimwe chichi akabva andinzwisisa ndobva ati ndokupa 200. Asi unenge uchigara pano. Ndakashingirira kushanda ipapo but pairwadza. Zvichirwadza akapedzisira andibvisa kulodge kuti chishanda kucottage kwangu ndokudzidza ndega kubika kuti sei zairo obikwa so unochidai breakfast. Kupedzisira nekujaira zvezvi. Saka anga ari muItalian. Aita zvekutengesa achisupply kutengesa pasta kuita sese. So akatanga kuti kunditanga ari kundibatirira kundiratidza pasta inogadzirwa so tichigadzira tese ndichirola chimushini cheche ndiripo ndichiona kupedzisira akundisiya ndakutomixa ndega ndichirola kugadzira maspaghetti
lasagna sheets, tagliatelle, ravioli zvese tiri kugadzira. So vandaishanda navaitoseka vaiti ari kushandiswawo. Kupedzisira murungu aunenzwisisa kuti akabuda kuenda kuita laitosiya zvinhu unogadzira uenda kumarket taitengesera panzi pabiogravia paipenda pamastrop chitotengesa zvinhu zvedu chichitaira kugadzira masources sananda kuzvikwanisa. So nenyaya yekuti ndiri munhu aingoda kuramba nchienda mberi ndakaenda pafacebook ndichisecha zvemahotels. Infact ndakatombogadzira CV ndokuenda kunosiya pamunhu kuti apapo hotel inonzi Chikwe. Iyo iro inonzi Chikwe African Sun. Ndikanosiya then ndakasecha pafacebook ndokuona Mikus Hotel managing director Carol White murungu chichi. So ndakamuisira message ndichiti ini ndiri kusaka nzvimbo yekuvolunteer zvekubika ime chef chichi. Ndakaita ime cook but ndiri kutsaka nzvimbo yekuvolunteer ndidi ndidzidzire kubika. Ndo ndaenda kumba. The following day ndichidzoka ndichisvika pagedhi ndoda kuwifi ndiri kuona message yakatopindura. Murungu atoti utotsvaka vanhu vakadaro chichi uya neCV rako uzosiya pareception. Ndakaita 3 times ndichienda pareception ndichisiya envelope ndichisiya kupedzisira ndamuti handisi kuona hakuna chiri kubuda. Ndobva nditi ukauya unoadresa zita rangu Carol White usiya pareception ndokuita saizvozvo handina chandakaona. Ndobva achinditi no ndina executive chef wandina anonzi Bosco Govera akabva kuNigeria. Ukasvika kumbira kuda kuonana Bosco Govera ndokuzoenda pependa ndiri kumbira kuonana executive chef anonzi Bosco Govera. Munhu andakaona ipa akauya ndakagara almost 1 hour ndakagara pareception ari busy 5-6 kuma 6 ndo pakadzika anonzi David Rupenga ndiye executive chef paMikus. Ndikati handiri kumbira kuona chef chichi zvanzi arega ndinowaudza ari kuuya. Ndokunowaudza ndakashokeka ndichiona munhu andaida kuona wachachibva neuku chef vanojima zigiant neziheti ravo so simuka pana ndakagara ndaanda kudedera ndokwazisa pepe kuda kuita sina ati ndoda kuvolunteer ndoda kudzidzira kubika. Hanzi no problem uya neCV rako. Ndikati alright but ndimo mandaisiya paizvo hanzi rinogona akavharwa zvino it's okay uya neCV rako kana ndichakufonera. Udzokera kubasa nditoti busy nemurungu iyoyo tiri kutengesa zvinhu tiri kudidi ndikuona foni yapinda. Svikanzi ndini chef Bosco izo ndo nhamba dzangu kana wauya unondifonera uine CV rako. Ndokuzoya ndichipedza basa ndokuuya paMikus ndokuatambidza CV rangu kuti akutotaura hanzi ndichakushedza kumainterviews. Ndakutoenda kubasa pepe vanhu vaingokondima ati hakuna zvakuna ukaenda iko unosvika uchinobikisa kukantini. Ndikati da kuzviona. Saka achingobva the following day vakandisira message email yangu nange ndakatarisa. Ndobva vazofona nanzi ndakati uya kumainterviews uda kuonekwa naHR chichichi. Ndikati zvinoita here ndiuye nhasi. Zvikanzi unouya. Chingopedza basa ndandauya. Kugara pareception pepe ndokuona boss. Ini singatoziva kuti ndandakatomirirwa kuofisi yaHR. Ndazofona pera ndakatomirira ndatonera ndauda kuenda. Ndokuendeswa pepe kusvika ndainterviewa. Saka ndine mauniforms ako ndati handine zijaketi ranga rakakura rimwe. Svikanzi it's okay tichakufonera. Anaita 3 days zvanzi uya. Unokwanisa ndandaudza kuti ndokwanisa ndikapedza basa uko. Ndichataura nemurungu ndotanga na6 ndopedza na4 ndo yakuno ndotanga na5 kusvika pamunovhara kitchen. Svikanzi it's okay. So ndandauri ndikapedza ndataura nemurungu chii ndikabva kubasa kwangu ndomhanya uko ndotanga na5 ini ndichinopinda ndakanointroducewa kumachefs ari paMikus anonzi ndichikurimba nachef Chikeya masenior chefs ari papapa. Ndakabva ndaiswa kurestaurant mukitchen yaipisa yacho inonzi La Fontaine. Kutotanga paipe tenderedzo rekutotanga kudai pananzi Trimo ndo best friend yangu achiripo apo.
vakandibata zvakanaka takutotanga kudai hana kuita time ndakutobata pepe ndichimukira ndichididi so ndakaita almost 2 months ndichimuka kumba ndegara kwambozuma kumuka makuseni 4 o'clock ndobata kombi ndichinotanga na 6 uko lunch ndo ndarara uko 4 dzichikwana ndomanya mota ndopinda ndoya kubasa 3 months ndo ananzwa ndakupiwa contract mari wakupiwa uko wakombi yavezvanza atiri kuda pana so ndapiwa contract 3 months ndakuda kutosainzwa peno ndaramba no manje 3 months kwandiri kushanda uku ndandiri permanent maybe muti after 3 months basa rovha rapera nzarega tinotaura na boss mashefa kuti ungarambi contract vese uri kuona usaina ma 3 months chichi manya unotora contract ndadzokera pezvanza nyaya yako yatoenda nani na managing director zvinongoita umwari ndakazoona ndakushidzwa nzi contract yako yaita ndandapiwa 6 months ndichingosaina contract ndobva ndanoresign uko ndakutotanga kushanda pamikosi ndakutopiwa maduties ndakaramba ndingopusha chete chibvunza machefs akandoita sei kuti ndinge ndine bepa uri wabatika ndozvona ndakangwarira ndakutobatsirwa unoita so pane maquestion paper ndakutoverenga ndakuita sei kwacho macho mana ndatonoregister ndononyora ndandafail ndokuzoenda kechitunhu ndapasa ndakutobvunza saka ndapasa ndoita sei zvanzonoenda kupractical unonoregister after 3 months ndonoregister ndotanga kudzidziswa painichiona ndoita sei ndounoita practical uno ndapasa ndotora class 1 yechef sana ndakutoshanda zvitori nani zvazvakutoendeka pakazouya covid ndobva yarova tikatombogara so ndakazotanga kungoaplayira mabasa ese ndikazowana basa rekushanda kuflat muavondale chitongoita zvekutsvairawo ndichibikira murungu nekudidi zvongondisurvive ndokuzoaplayira kuvic falls ndakaaplayira pathevictoria falls hotel gm ame anga ane maconnection neumwe murungu ndobva nditora ndichanda yakoze 2 years but zvinhu zvaindishamisa zvokuti zvaingondipusha kuti dai ndikaona munhu angonditaurira even hanhasi ndogona ndoita ngeagent munhu angona ngonditaurira kuti ndikutsvaka basa ndikangonzwa kuti kune basa rakanditomudza kuti wadiwa endawo kumacontacts andinawo nditotsvaka mabasa nditsvakira vamwe vanhu mabasa but ndongoona munhu akutopinda basa akuita basa zvakaita sanaenda kuvic falls kwanga kuine old age home sandaitoenda ikoko ndinoona ndezvaingondipusha zvezviri kuti ndaigona kutenga grocery kutenga cabbage chichi rice ndo andanokumbira kuti ndoda kuita sei kuuya kuzobikira vana panainzi nyone achiriko I think ndobva ndit's okay kana uchiuya nezvinhu zvako unobika ndongokumbira mapotsi nichi ndakatenga zvinhu zvangu zvikana ndatobika paipai vakafara machembere wayo because ndiri kuremember mudining mamaigara takavaseva ndakutovapakurira paipai vachiti iyi ndo inonzi Christmas tatodyiwa Christmas ndaita kuti macoleslaw salad nemachangs paipai vakafara zvokuti vakandinamatira vandinamatira ndadzokera basa ndakango zvezvongoti unopuwa post yausingakwanisi kuhandla ndakutopiwa post but chikoro changu manje zvozobuda ndakuleader pane Jungle Junction irestaurant inoita zvebuffet kunoita zvematraditional chichi so ndada kutoleader ikoko saka zvaramba ichindipusha kuti ndanda kuti ndikagara after kana kuti 1 week ndotora chikafu ndonobika ikoko hembe dzimwe ndakutotora hembe inodi ndichinovapa so zvinhu zvakaramba ichingondipusha but kuti nditore maphotos kana mavideos vanga vasingazvitendere sezvo ndinanzi ndangana bepa randandinayo kuti ndovati ndo zvinhu zvandoita ndoita zvecharity vakangoti maphotos zvimutora hazvizoita ndangoona zvasingaiti so zvairamba ichindipusha kuti zvokungoda kubatsirawo vanhu zviri mandiri ndaitongoti pane mumwe ndaito ndichigara kukorobhoroko ndaingokonekta nevamwe vanhu vekuti aindinyora vanhu muarea menyu pandaro help chitotenderana chibatsira ndotovati endai kuGreencroft uko potopiwa tumahamba twavo vanhu vachitofara
kune vamwe vanonzi CCV ndenguvateverawo chichipedzisirawo nditi pane makesisi kana paine kesi inenge iriko endai munoona kuti mwana ari kutambura sei ndichitosvika ndichitobatawo makesisi akadaro saka ndakatozongoona kuti inini pacho zvangu zvindogona kudi kungozviita izvi even muno muHarare ndikaenda pamaorphanage ndakukwanisa kubika manje ndikaenda ndikagadzira even mabhega so ndikagadzira mabhega angu ndopa kana vamwe vana vanenge vachingoripo kana kuendawo pachikoro pane vana vandotambura zvokuti hazvinzwisiki saka ndogona kugadzira mabhega ndosvika but nenyaya yekuti wozotora mapictures manje hazvidi zvesingaiti saka zvinhu zvandongogona ngo ndikaenda pachikoro tinonga kuti maECD tuyoto ndoti ndakuvaitira something ndoita kana machips ndoapa ndichishandisa mari yangu ndakazongovhunzawo vamwe vakati no kuti unogona kuregister family charity trust yekuti unogona kuita zvinhu zvako uchidonata mune zvakanaka kana paine vamwe vanoda kupatina newe zvisina zvokuti ndoda kutobenefita zvinhu ndiri kuzvishandira hangu ndiri kusevera zvakanaka but ndingori neshungu dzekuti ndikawana munhu anogona nga achibatsirana neni kana akati nechikafu chandinacho ndoenda ndosvika ndobika zvinhu zvezviyo kana ndiri free kubasa kwangu ndobika zvisina kana kuti kuchaja naoita sei ndobatsira vanhu vanenge variko kana tikaenda kumaorphanage kumaold age homes kana kungoriwo nemunhu wanoona kuti munhu uyu haana chaanokwanisa nga achiita chitarisa background yangu makuriro andakaita kutoriwo nevamwe vana vanogona nge achigona kuchikoro but anenge asina support but ukatosvika ipo pewe vamwe vana vatoziva kana kudya bhega anonzi bhega chaiyo but neknowledge yandinayo ndikatenga kana kuti means ndogona kugadzira bhega patiriri kutenga zvimabhandi ndotogadzira bhega ndotora machips ndautomugadzira ndoisa mubox ndomutambidza kumutambidza wanoendaira mwana anofara zvimwe zvokuti saka zvinhu zvingori ndakatozotsvaka mari yainzi 400 kundiregister that charity mari iyo ndakangoiwanawo so haina kundirwadza kuiburitsa but zvichiri muprocess yekuti document rachiraunzi robuda anytime ndakatobhadhira 300 kwasara 100 ndopedzisa yanzi kana yabuda saka anytime from now rogona kudi kubuda zvinhu zvingori mandiri ndingotsvaka panenge paida kuitwa help kwete kuti ndobhadhara as long ndiri free anenge aine chikafu chake kana anenge aine sugar kana rice kana chichi ndosvika ndobika for free kana pange paorphanage vana vanonzwa kusununguka kuti hatisi tega munyika munomu pane vamwe tiri kutobatsirika ende vane vakakunamatira zvinhu zvako zvinongodi zvongotanga kungoendeka so usingatarisiro ndozowana kana kuti charity yangu kana yadai so ndichazowana mari kana kuti zvongoti munhu angona ita direct kuti ndine grocery randinaro ndikupi kwamunofungira kuti nevana vakawanda kuti maorphanage tumwe tuiriko kunongochengetwa vana zvokuti kutongoenda ndosvika tine patawana pakadai vana vada help havana kana chikafu havana chii for day roro tikasvika tikavabikira noti ndondobika ndichitakura nazvo kumba kwangu kungoti unongowanawo munhu anokubatsirawo kuti kutenga kana grocery kusvika wabika ndoshandisa unyanzvi wangu wobika ndobika shandisa energy yangu toseva vana vodya zvezva ndinonzwa mwoyo wangu uchifara zvingori mandiri handizivi kuti saizvozvo izvi ndiri kutora document rangu rikabuda ndinda kukwanisa kuchienda ndogona kutora mavideos kana maphotos zvokuti ndobatsira vanhu noti kuti ndiwane mari kana kuita sei just kungobatsira ndinonzwa mwoyo wangu uchisununguka zvokuti ndoshuviro yangu yandinayo saka iko zvino ndazomutaura zvekuti kongo ndangomirira bepa rangu iri kuti rikabuda zvinhu zvangu zvizotoenda mberi takatarisa pekuzonoitira patovepo here kana kuti muchiri makangomirira document rikauya then muchiita way forward kuti muchitsvagira kupi nzvimbo yekuti muvake ingava orphanage ingava old people's home kwamungafunga imimi chasara space yacho munayo here kana kuti muda kutotsvaga zvakare space handina for now ndezvekuti ukaenda paorphanage maorphanage mazhinji anenge aine kakicheni kavo kana kuti chichi so unogona kungokwanisa kuenda nemapotsi angu kana ndine zvekushandisa ipapo ndokumbira huni ndogona kutenga ndotenga huni
iye zvimwe zvimagasi nguva zhinji ndoshandisa zvimagasi zvangu ndokonekta gasi rangu ndoisa mapotsi angu ndapiwa nzvimbo yekuti ndibikire ipapo zvimwe zvacho ndogona kubva ndaita kumba zvakafanana nezvimasamusa zvimasnacks zvezvi ndogadzira masnacks angu pamba pandiri kuloja angu ndogadzira masamusas ndogadzira zvimaspring rolls zvangu even zvimasandwiches zvezvi ndoripa ndoita sese ndosvika ndichinoti ndichinopa vana vaya zvimwe zvayo for now ndogadzira kumba ndosvika paipa ndichitambidza vana asi shuwiro iriko ndeyekuti nditori neshuwiro yekuti ndive neorphanage home yangu old age home yangu yekuti vana even kuarea kwangu chaiko kune vana vakawanda hatitorina kune maorganization awo anobatsira but inini mucommunity mangu mandakakurira ndechitoda kuti ndito ndikuaplyira ndogona kuaplyira but ndikawana maresources ndotosimudza orphanage home yokuti ndosaka mavolunteers anenge ari same mission nenini tobatsira vana tikatanga kwana ne5 tichiwedza tichisaka muarea kusvika takukwanisa kuti kuchengeta vana vanenge vakawanda zvakangofanana nema-old age people aya vanenge vachembera pane vasitori nehama izvezvi vamwe vacho vanopedzisira kuzvisungirira kana kunzwa kuti hanzi azviuraya kana kuti sitori shungu dzangu kuti vanhu vakafanana naivavo ndiye ndichitoti ndinavo ndiri kuvachengeta zvisina kuti ndozowa nemukati but kuti mwoyo wangu unofara ngochengeta vanhu vakadaro chete zvondifadza zvokuti ndoshuwiro yangu yandinayo. Chipendera chandingade kuziva kana chandingade kuti muudze vanhu zuva ranhasi nekuti vanhu vazhinji vari kuti chikuita kuti tadze kuzobatsira maorganizations inyaya yekuti nhasi uno mukomashemo ataura kuti ndo pane shuwiro yangu zvemari zvinozouyawo but shuwiro yangu ndeyekuti ndibatsire hama dzedu idzo dzinenge dzakadai. Vazhinji vari kuzoti tiri kuzoona maorganizations aya haasi kuzoita basa raanenge anzi afanira kunge achiita zvakafanira maorganizations anoona nezvevanasikana tiri kuzoona vanasikana vacho vari vulnerable zvakare vari kungotenderera vari kungomitiswa hapana ari kuzoteedzera nyaya idzodzo kuti tione kuti zviri kuzofamba sei havasi kuzopiwa zvakare kana amitiswa mwana zvaitika but ari kufanira kunge achizowaniswa mukana zvakare kuti aende kuchikoro kana muchizomunzwisisawo kuti mwana ane makore mashoma umai wacho haasati akugona ndopamunofanira kupinda ipapo maorganizations muchiona kuti aiwa dambudziko remwana akabatwa chibharo sei mwana wacho ari kugona muchengeta here ari kumuchengetera pai nekuti vamwe mwana anobva kuti ndakatodzingwa naamai ndakutogara mustreet ndikacheche kako and maybe ane 16 years ane 15 years maorganizations anofanira kunge achiita basa iroro haasi kuita basa iroro asi vanozongoonekwa vakumira vachiti aiwa basa riri kufamba vahwina maawadzi vapiwa mari vapiwa grant rabva kupi but basa chairo risiri kuitwa. Chandikade kuti muudze vanhu zuva ranhasi muchitanga chirongwa ichochi kusimbisa kuti aiwa zvatiri kunzwa ndizvo here kana kuti ndo zvamuchazopedzera makutiitawo kuti paipai mukomashemo vaingotaura havo bhosi vangu vasati vatanga chinhu chavo toda kubuilda kubva ipapo kuti kazoona zvaakuenda nekoko kuti mukomashemo makati imi muchange muchibatsira nherera idzi muchange muchibatsira vana mbuya vedu nanasekuru ava zvimwe zvacho vakarambwa nehama asi tozoona zvakare mukomashemo vaya vakuenda nekune rimwe rutivi saka nhasi taiti aiwa nhasi uno mubva matiudza kuti aiwa tichazenge tichiita futi discussion iyoyo here takugarisai mukona kuti aiwa mukomashemo makuita ipi kana kuti tinenge tichingoita zvakatwasanuka. Zvazvinoita ndezvekudai so maorganization vamwe vachitanga vanenge vaine chinangwa choda kubatsira so zvandiri kutaura izvi handinyari kuzvitaura kuti inini asi zvekuda kuti ndezvangoda kuita kuti ndiitire mari zvandiri kuita izvi inyaya yebackground yangu 2 zvinhu zvinongondipusha kuti ndiite zvinhu zvakafanana naizvozvo 3 even ndichitanga this nengina organization yangu handinyari kuzvitaura kuti ini handina kudzidza so mukusadzidza wandina kwangu ikoko zvimwe zvinondipusha kuti pavana vese vandinoona neshungu maybe dai nditori lawyer izvezvo because zvinenge zvakaitika but ndiye ndine shungu yekuti vana ivavo ndivapushe kusvika vaita zvinhu zvavari kuda muupenyu hwavo zvisinei nekuti ndoda kuti
ndo benefita mari dzinobva muvanhu kana kuti chichichi haisiyo point yangu. Saka ndiri kutaura kuti pane shuviri yangu ndiyo nditori neshungu dzondozovakawo orphanage yangu kumusha kwangu chaiwo. Ndinoziva kuti zvakawanda zviri kuitika. Tine machembera ariko izvezvi anotambura zvisingaiti, but inini pandiri pari zvino pfungwa yekuti ndifunge ndozoti ndiri kuzviitira mari handifunge izvezvi. Handingati ndine upenyu hwakanaka siri kana kuti nditoloja, handina pekugara, handina pekuti, but tushoma twandinato ndiri kutraya kutapudza kuti ndikwanise kubatsira vamwe. Pane asirina kana pekuloja pacho, anogona kuwana pekurara, but paanorara pacho anogona kurara mustreet akafuka card box. But that person haisi nyaya yekuti ari kupenga kuti audi dzimwe dzenguva wakagara naye pasi uchimubvunza unotozonzwisa kuti no background yake yamupusha kuti asvike pakuita kumba kwacho ndigare kuna zvinhu zvinenge zvichifamba. But munhu iye ukagara naye, so shuviro yangu ndeyekuti vanhu ivavai vari mumastreet, vana vandichatora ndichiti ndiri kubatsirana navo, achienda kuchikoro upedza grade 7 yake form 1 kusvika ichichi, ndo vamwe vachazoita maboard of directors nekuti anoziva background yake kuti dai pasina baba vakandibatsira kudai nyangwe ndakundikana hangu inini. But that tinenge ina organization inosara ichiranwa nevanhu vari kuti vane situation yandakapindana nayo. So mavolunteers atotora pane vanenge vachida mari kuti kumberi kunozoita zvemari, saka inini vanhu vandotora vazhinji vacho kuti ndishande navo, ndoda vanhu vari kubva mustreet. Ndachiti kuti vana vandichatora inini vandichashanda navo, vanhu vari kubva mustreet vachange vachibika, ndoda kutora vanhu vanobva mustreet. Because shuviro yangu ndekutoera kitchen tikaita even muno muHarare inenge ichisevha Harare yese. Nhasi togadzira zvakati, tinosevha vana vekusati kwakati, tagadzira zvakati, tichirekodha maplace aya chese chati tichirera tichirekodha, tichiratidza vanhu vanenge vachibatsirana nesu. Ini nangu zvimwe zvayo ndogona kutadzawo zvichiita, but ndichatsvaka mutori nevanhu vari too clever, vakasira form 3 vamwe maform 4 atori nemasubject akari nani, but inyaya yekuti anenge asina help. That's why madrug says no, vanongotora everything. Munhu iye ukamupinza busy ukatanga kumuratidza kuti unogadzira so, even yange masanguages yangogadzira masanguages, undomuratidza masanguages, tauchigadzira masanguages tichitopeka, togadzira 100 unopa vana vakati, togadzira masamusa nhasi mangwana unopa vana vakati, tichitora vanhu vari mustreet iva ndoda kushanda navo kunyanyisa. Zvotibatsira kuti hapazonyanya kunzi mari. Project yedu inokura. Because zvatiri tichiita iye andoziva kuti vanhu ava kuti vasvikire ngativasvikire nzira yakati, vanhu ava kuti vabatsire ngativabatsire neizvi. Because iye ndiye ndamubvisa kubva mustreet imo, ndiye achatipa way forward yokuti ngatifambe neway tichibatsirana. So vanhu vakadaro ndo vandiri kunyanya kuda kushanda navo, kuzobatsira vamwe vanhu, kuzopinda vamwe vachibikawo, vanenge vachiitawo maproject kana zvinenge zvekubhadhara mafees kudidi. Vanhu ivavo pane vamwe vanenge vane knowledge yakakwana, vachange vachishanda navo kuzoita izvozvo. Ndoshuviro yangu iyo. Tinotenda mashemu handizikana mune mashoko ekupesera aminawo mungade kusiyira dzingava hama dzenyu dzakakutarisa izvezvi, vanzwawo initiative yamuda kutanga kuti aiwa ndikangokwanisa kubatsira hangu nherera shirikadzi, ndinofunga mweya wangu ungafara zvikuru nekuda kwebackground yatinge takararama. Handizikana mune mashoko amungade kusiya muzora nhasi, ndo mukana wada kupai. Mashoko andoda kusiyira vanhu kunyanya vachada kubatsirana neni, haisi nyaya yekuti vamwe vanhu vazhinji zvinova kutya kuti ndogona kutumira $1 kana kuti 50 cents ndozonzi mari yangu ishoma. Hakuna mari shoma. Inini mari yandiri kushanda ishoma, asi ndiri kutraya kuti ipapo ndobvisa mbichana inoita nge shoma, but kumunhu wandinonopa chingwa 2 maslice echingwa ndoisa kana lettuce, ndoisa matomatoes, ndoisa salt, ndochiisa mupackaging yacho, ndotambidza munhu dai. Munhu iyo paanodya chingwa ndoita nge namupa 1000. Haisi nyaya kuti mari yakawanda panzodi pana ane mari yakawandawo anopawo zvaanokwanisa. But uye vanhu vanogona kuchikira kuti mari yangu yarohwa. Pane machannels anoitwa, pane vanhu vanotrust, either kuti musamupe mari, muchimutaurira naye kuti tawana grocery
ndepapa anokwanisa kubikira. Ane munhu anotrasta kuti anenge aripo pachiona. I'm free kuita izvozvo kuti munhu iye anouya achimonita zvinhu zvavo tobika chikafu chanenge chida nekupa vanhu zvadi vafare. Asi panyaya yekuti toda kutora mari dzevanhu ndichidya kana kuita sese, inyaya yekubatsirana chete. Ndoshuviro yangu ane shungu yekuda kubatsirana neni, ngauye tibatsirane chinhu ichidi chisimuke, tibatsire vana vedu vari kutambura, machembere edu ari kutambura. Senyika tikabata pamwe chete tinosimuka. Ndoshuviro yangu iyo. Ndofunga emanzwa ekutaura kwamukoma Shemu neBiri vananga ndichitandara navo muchinguva chatanga tichitandara vachitsanangura makuriro avakaita, makuriro anorwadza ekuti mwana form 2 vazhinji vanenge vari ma14 years ma15 years wosiya chikoro wotsvaga basa kuti ukwanise kuriritira vanin'ina nehanzvadzi vanenge vari kumashure kwako. Zvinhu zvakaoma mushure mekuti vabereki kana kuti mumwe mubereki anenge ashaya pasina option kuti woita sei, wotomira semurume kuti zvinhu zviende mberi. Ndofunga manzwa ekutambudzika kwavakaita kubva vachitsvaga basa musi wekutanga kusvika apa vari nhasi. Asi vari kuti ndoda kutenda Mwari nekuti pese pandaenda ndinozama ndaiwana chimwe chandinenge ndadzidza ipapo. Pandoenda pechipiri, pechitatu, pechina kuzosvika pandiri nhasi ndakutodaidzwa kunzi chef neBiri, ndakutogona kubika zvemandiriri zvekuti vane mahotera makuru kunze uko munokwanisa kuvabata panhamba dzatichaisa pazasi apo vanokubikirai zvekuti vanhu venyu vanenge vachitandara mahotera umu aiwa vanenge vachitapirirwa. Asi chimwe chinhu chikuru chavataura ndechekuti ndoda kuvhura orphanage yangu yandichaisa zvakare hama dzedu dzakwegura shirikadzi nenherera ipapo kuti dzive dzichiraramira panzvimbo iyoyo ndichikwanisawo kuvabikira zvandinoita. It means a lot kuhama dzedu idzodzo. Asi chikumbiro chavainacho kana kuti chikonzero chaita kuti vavhure vatange organization inyaya background sekutaura kwavaita kuti aiwa inini handisi kuda mari hangu dzedze kuti vari kuda kuvhura organization iyi kuti vawane funding kubva kunze kwenyika kuti vawane funding muno munyika vazokangamwa vision kana mission yavatangira chinhu ichocho. Sekunzwa kwamaita vachitaura nyaya yavo tichaisa nhamba dzavo pazasi apo vada kuvabatsira kuti organization iyoyo ive inobudirira, tichengeterwe hama dzedu dziri mastreets, hama dzedu dziri mudzimba dzisina anotarira. Ndiyoyu mukana wekubata mukoma Shemu neBiri tobatsirana semhuri yeZimbabwe. Tiri pano paZim News Bet TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.